Saka izi madam, mukundi kuedesa were mari ya muno 7. Why? Because if no guarantees and so to credit ceremony and bosom boys or sister Iowa. Iowa indo idzos teach. Serious. Iowa, ndo idzapana zvanudango guys. Kwa mimi chikafu chamunodya munofunga kuti chinotengwa nei mutedza kungonditirawo favor. Ndokupai mari yenyu kana mauda kuishandisa. Basa imari yedu aizini. Munombozwa kuti chikafu chicho chine chichitodhura. Huh? Seleja ndikuita sewo. Na sokoleza munhu mari yangu. Mari yangu ndeyangu. Ina ndo kudzosera iwani. Ambodzosere ndizvo munogara muchikoita kana taramba nayo mari yedu mama tango jinidzo chikafu chamunobva chinobva kupi hembe munopfeka dzinobva kupi izvo zvemba zvina basa zvechikafu hazvina basa iyi mari yedu haizi kutenga hembe kana chikafu. Oh, ndozvawakuita. Personal. Chibengi ichocho ndichachivhura zvangu. Achivhura.